Kona imakoto wangu. Uri pano. Ipapa ndanzwa nekukudedza mbomu ndikuti amino kwaenda. Uri papo zvako. Uri kumbonyanyoite iko. Oh, ah mama. Ndaona mvura iyi yakazara yakangojenga kunze kwegeti. Ndikati rekandingoikoropa zvangu ipere yese. Sezvo imimi munogona kuzobuda henyu muchenda kumashops ka, munogona kuzoitsika yovha yakutapukira yokusvibisa imama. Rekandingoikoropa. Nga zvakoma. Mukati makakwana here makoti? Imi muri kundiudza kuti muri kukoropa mvura yekujenga nekunaya. Mungaikorobe mungaipedza iyi. Mama ndinoipedza mvura iyi munozivaka yanga ichitosvika uko uko saka ndatoikoropa ona iko zvine zviyaserera yangosarira apa cheta apa pandoikoropa ikapera mama senzeni muroraka ita unge umumako mune pfungwa uri kuzvinzwa here iwe ezvino zvivanhu vemudai vanokuona uchikoropa mvura iyi wandifambisa mbiri yekuti amai ava vagone kugara nemurora zvakanaka ndozvauri kuda zvekuda kundiipisa zita muraini munomu. Aiwa mama imi mamutombo shushe zvenyu muri munhu akanaka chaizvo asi ndangoti rekandingoikoropa mvura iyi mama nekuti pairi pacho hazvisi kuita ndatomboda kushandisa mabhaketsi kuti ndingoikupa iende uko asi ndaona kuti bhaketi renyu mama rinogona kuzosviba ndosaka ndazoshandisa hangu bhara iri nechikoropa uchiipedza kubiko mvura yekunaya ezvinoti tasa zvaita denga denga ratosviba iri kuratidza kuti kurida kunaya futi uri kundiudza kuti kukanaya futi kukajenga mvura ibabapa uchapakoropa futi. Ipapo ikanaya manje mama ndo paipaya pandinenge ndakushandisa bucket kana kuti ndogona kutora hangu foshoro ndichiisa hangu umu mubhara umu aiwa mvura musandityire ndoipedza mama ini ndofanira kungokubatai zvakanaka ndokubatai sezai kandimi makandiberekera murume mama aiwa kundibata zvakanaka kwekuita seiko iwo chida kundibvisa basi bhati kuchechi vanhu vakakona uchidaisa handii ndinoendeswa mbiri kuchechi yekunzi amai ava vanozvita munhu akanaka kuchechi ivo vane utsinyi kurumidza kusumuka paupine mugetsi. Mabasa ese emumba kandanga ndapedza asi kana muine rimwe ramuda kundipa henyuka mondimirira ndotanga ndapedza kukoropa kana kuti ndongokoropa hangu ndosvitsa pahafa pandosiya imwe iri kuroad kwevamwe ukoko handitika then ndozopinda mumba ndoita basa ramunenge mandipa iroro. Senzeni murora inzwa zvandiri kutaura ndiri kukuti siya zvauri kuita upinde mugedhi kana uri kunyanyoda kushanda sitereka pinda mbomu unoita mamwe mabasa kwete kundiitira zvinhu zvauri kuita mhani zvinoitwa nebezvizvi esemuka mama naiwe kunzi waamurora pamba pangu panapa zvaakureva kuti uri nhapwa kana wapedza basa kachinokutarisa kugara mbomu chi unofanira kungogara wakamira uchiita basa ndiri kuti pinda mumba iwe senzeni zvauri kuita hazviite mhani unondinyadzisa muraini iwe. Rekai ndinorasa iyi yandaisa mubhara iyi. Senzeni sumuka! Sumuka! Simuka ma. Nogatwa apa ichi? Ewe. Ndikuuya ndichinhoko. Kwamba uri kuenda kupi konhaiwa dhumu dhumu nhaiwa uri kuenda kupi? Ndinorasa iyi kumarara uko imvura yandakoropa iyi ma. Senzeni dzako dzirimo here nhaiwe murora? Uri kundiudza kuti uda kupusha bhara rine mvura woenda kunorasa kumarara uko. Uchizviitireiko? Chingorasa ipapa apa kanhaiwe. Senzeni, ezvino zviri kuona kuti wakurasa mvura yako kuvavakidzani kwako. Uda kuti nditadze kugara nevavakidzani vangu zvakanaka here iwe? Pakisana pako, ndozvauri kuda? Ha? Aiwa, ndinoi. Ha? Asi kanaka, zvinhu zvandakarorerwa naoze mwana yemi vedu we ndochiko ichocho. Uri kuita seiko nhaiwe senzeni? Ndiri kuti pinda mugedhi mwanangu. Kwa yaku uya mama ndipeka chikoropo ichi ndikorope apa ndazviona makoti shanda iri unoshanda mwanangu chenda unozvikura ndoshanda kama unoshanda zvokuti chenda amba asi chikoropo chida kugezwa aiwa tsau chigezera mumba mwanangu Ndipedzese basa ramandituma mumba ndodzoka kandokoropa. Aiwa iyi si yakadaro. Iyi inotongonyura pasi iyi mwanangu. Handiti? Ndoida yakadaro mvura iyo iyi. Chipinda mugeti dako kusiya wapinda mugeti. Ndozodzoka hangu chikoropa ngaite mabasa iyi. Chipinda.
pogeti wako ipukutire chiko futi. Oh. Ndandari bata nemadhaka mabai. Ah madhaka ekuita sei kwani ndizvo zvinodzvinguve kuna here. Zvinongobvai zvikana mbura yakuna yama ndisedzeni. Mama. Zvikuti pinangedi. Zvaita. Ah. Aiwa unoshanga murori. Eh. Eh. Echi barageti da kukusiya barageti. Yewa. Eh. Hey, how you are?